Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kwa chifine gove mu kule kwa gwena. Ni chifa ni Chifine gove. Chinge chulu. Ya chinge chulu tete la kujeka. Iko tete ku matibu. Opa matibu hapo. Sisi nduma wako kuna changani kwazi wa changami. Kwazi sanya utasa tutasonga kazi yote. Kwa saibati. Kwazi wa changami. Kwa pio wakati yako. Kwa pio kuno fari. Shwa. Muliguno. Kwa pio matabu kujaye wakuna nyinga zona. Mvakuno kunozibe. Mberimba. Umusika pano tati kunofara. Basara. Mberimba te pano. Kusi pano basara kuno basara wachikana. Birama nakutawa mana. Wakuru wanataura kuti yabunya iraisha imasodzi. Chichachi murutsoka. Ndikumeri. Maposa. Oh. Mambo. Kirasha. Ai batafara ndikuziziwa. Muno munyatso sunuka muri zvonatete rufara. Chaizo nyengene nivo ya. Matambiro hose pamasvika pamushapa. Ndolokona kuzvisanangura. Matambiro zvakanaka. Zvakanakisa. Hamuna kana chekutaura. Ndati pano apa ndati ndasvika zvakanaka ndikatambirwa zvakanaka handina kana chekushora. Dai pamwe matupa. Handina. Tinozvitenda. Kana ndakurukura nemi ndinodawo hungu chamunoziva chamusingazivi kuiti tizomindurudze pano Nguva nemukana wekuzobvunzawo ndezvichemo muchaipiwa. Mune kusanzwisisa kumwe kwamunenge musina kunzwisisa pakati pematare muchazobvunza zvakare. Makambotsika here mukati menzvimbo dzematare? Aiwa handisati. Musati? Kana kumapostori. Kumapostori tevamba. Mune akamba kutsanangurira here kuti mukati metsinza rekwenyu mune mhepo isingati chakanaka mukati mendaramo? Munozvizivawo here kuti imi hamugoni kuvaka musha wekuti munochembera murimo? Ndinotenda nezvinenge zvichiitika ndinodera. Makati nezvekutanga tiri kutanga kutaurika pandiri pano ndechekuti imi makaiswa mhepo kubva mukati metsinza rekwenyu. Dzimwe nguva munorota muchisangana nemunhurume wamusingazivi kuti ari kubva kupi. Dzimweni dzenguva chero murume wacho mukati mimba hamugoni kuita chido naye kana shungu naye. Iye haagoniwo kuita shungu nemi kana shungu naye. Munofuratidzana kurwa chete nezvibhakera chete mukati mimba iyo. Ndozvandibikidza pano. Kwamabva hakuna rugare. Chero nehama dzemurume wenyu chaidzo hamuwirirani. Mune mupatso kudai munogara makamisidzana semachongwe mukati mimba. Uyezve unogara uchinzi buda pamusha pano uende kumusha kwako nekuti ndokaunodanwa. Ndokaunodanwa nekuti uri mukadzi wechikwambo haugoni kuchembera uine murume mukati mimba. Ende chikwambo ichocho chinokushandisa ende iwe unozviziva kuti chinokushandisa. Zvino ranhasi uno hede. Ini ndinokutsanangurira mukweyo. Maka handina sekuti ndinoti peserere nemunhu. Ndinotokutsanangurira idi chairo chairo. Dzimwe nguva unoita semunhu anoyamwisa usingayamwisi. Mazama achibuda mukaka achivava. Unoyamwisa. Unozviziva here kuti uri murwere moriva? Uri murwere ipapa? Nhasi warwara mangwana wamuka, nhasi warwara mangwana wamuka. Kana chaunoita hapana. Dzimwe nguva unotonzwa kuti une dzungu mumaziso. Musoro uchirwadza. Mura nemura. Musana wako kuchipisa kuchivava. Ndane kuti wakatemerwa nyora dzauinadzo kumusana. Paunofamba kumapostoro kuna akambokutaura here kuti iwe waida kunzi uroyewe? Iwewe wakaendwa newe kare poshi wakapinda mumusha une zvamu. Iwe wakabva uine mutoro wekumusha kwako asi wakabva wanopindawo mumusha mune zvamu. Chibva zvanosangana kudai.
mwanangu wakaitwa chikudzi chaicho ende chaunobata nemuoko wako chese handione kwachinoenda upenyu hwako hwese hwakasungwa nerukato maoko ako akapetwa nange kubata pfuma mukati memaoko inoparira hakuna kwaunosvika nayo nange kuti utsvaga uri kuita nemaoko kudai pachidembo ndiri kuti masako matema handara ndiri kuringidza raunozoita rakanaka batsiridzwa kuchenire upenyu mhaka ndiri kuzorekedza mapfumo ewakaipa mberi unogona kuzodamburirwa upenyu panzira nekumamwe marwariro aunoita dzimwe nguva wakaenzerana kuchena nemamwe madzikiriro aunosangana nawo vakavata vaana kujika musha wako unoshanya mukwewe varuda iwewe udzokere unogara pabango rababa wako ndoraufanira kudzokera kunogara ndinotenda kuti udzokere unogara pabango rababa uchatsogara ndiri kukuudza kuti iwewe mhingo yakaitwa pauri haufaniri kuita murume haufaniri kuita mwana anorarama unofanira kudzokera kunogara pabango rababa wako uite chitete chemusha wakagara pabango rababa wako uchishandiswa uripo yangu yako yemubvunzo kandibvunza henyu kana pasina zvanga sina kungusisa pamatara ataurwa bvunzai kana zvichemo munazvo chemai chichemo changu chikuru vasekuru chandonyanya kuchema chakanyanyisa chekutanga ndechemurandarume wangu zvapfungwa nendangariro dzakadzanza ndakasiya nadzo handizivi kuti vakamira sei. Chechitu ndinochemawo pakuti kunyanya zvamataura zveimba mukati guku izvo sekuru izvo zveimba mukati izvo toto manyaso kutaura izvo chaizvo handina rudo nemurume wewandiuona wenyama asi uyu wekuhope wandinoruda ichokwadi chaicho madzikira akanditsikirira usiku ainge kumuka cheko handitokwanisa ndimamirira zvakaita kandi sekuru ndachimukundira ukanzwa ndakuti munhu mubvunzo mwanangu mutemo wangu chaiwo anondiziva ukanzwa ndakuti munhu mubvunzo ndapedza ndinenge ndataura munhu chinangwa chake chiri pari ende handigoni kutaura matare ekukunyepera ndinokuudza zvinorusangana nazvo nguva iyoyo ndokandati mubvunzo uriva kuti pamwe pane chasara here unditsananguriro asi uri kuramba uchingodzokorodza izvozvo andakutsanangurira uri mukadzi wechikwambo iwe nyangwe dai ndandiri inini handei kudoga sewasvika here panobasirwa pa unobasirikana hakuna chinhu chisingaperi mwanangu ende zvisanyanya kushungurudza hakuna chinhu chisingaperi chimwe nechimwe chine nguva yacho ende chazoita kuti umurume kubva uko haungachizivi uyezvo chakutekaidza nzira dzese idzi chiguruguru hachina pedyo unofira munzira asi wasvika pano powasvika pano ndopatida kuona murume wako iyeyoyo wechikwambo iyeyo wawakapirwa iwewo newaberi wavo kuti iwe urinde musha urinde mukova uite bango repamusha uchitadza kuwana murume mupenyu chaya akamira kudai saka unditsanangurira kuti ukavata nemurume wako chaichai haunzviba kuti murume asi uyu nyazotitsanangurira kana nenyazopanzwa papo vasekuru ndikuti ndikasangana nemurume wangu chaichai handinoti murume wangu dzimwe dzenguva ndinogadziwa iyewo unevo zvanoita pari zvikuti kuti nyangwe zuva robira chero munhu andokwira bp kuti zvinhu zvazvatanga zvii totoda kunzwa zvekuti murume uchati unda kubata nei iniwo kuti ndirambe hazviiti nekuti mumba macho ndimo mandiri mati mukavata mese imi munonzwa kurwadziwa murume kunoita sei unobuda zvakaita zviuyu zvirashiso kana kungotsimuka kana kusvubuka nivo ndohwasendaiswa mhiripiri
asi ndichipedza kudero pandinoti ndavata panouya uyu wandisingazivi uyu ndee ndichinzwa kuti upenyu hwangu huri kufamba zvakanaka rinonaka pano pandiri ndipo life iri kuendeka ndozongotopembenyu ndapepuka ndisva kuti yesu zvokuti dzimwe dzenguva zvogona ngoti ndogona vata chengo masikati ndocharigaindiri ndimbozvizororera zvinoitika asi zvinenge zvichitaura vanhu pazve zvose zvokuti nyengo tirimo mumbasi zvezvizvo ndikavata zvogona kuitika ndoromuka ndichikuudzai nyaya dzamanga muchitaura musa ndomaitikira zvinoita takambozama kufamba nana baba taiti nyengwe pale pamwe pakawanda nyengwe tikaendepi tikabuda tikadini hapana chaifamba hapana tengoenda tikadzoka vaibata kuti chiko kumaposti vaingoti kubva mhepo dzemadzinza chinyi vototipa muteuro zvokuti ndakatopisvika panguva yekumbobvunzawo baba kuti asi baba chinoitika muupenyu hwangu chii baba vakati ini mwana wangu unongondionawo ndiri murombo handina chandinacho zvokuti ndingai ndine chinhu chandakabata zvokuti ndingasvika pakadai saka ndi ndichingotivo kudapo ndizvo tongosiyanawo nazvo zvokuti nyenge yezvi vahasikana vose tiri kumba kune vangani 4-5 umwe ndiyakarogwa kwahondo hapana chakabvisirwa inivo ndakarogwa nekangodzvakirai kuno matambudziko ndiripochema umwe ane 15 years wakamitisewo nemwana umwe yezvi une 13 years zvaari kuita zvihwikwi chimwewo ichi chine zvihwikwi kana mabavo uyezvi unoda kuti chengeta isu kusvika kubva tikure kusvika pastage kona ndimai mabambo edu ose hagari mumisha vanodori mabambo wanzwa here chimbo chandaima ndiye musinganzwa mwana wanzwa chimbo chandaima manje hamudabva kuimba kuti ona ndi baba vako vakatadza oyo ndambiri ndezvandabva kuimba poingei musingafambi nemabambo ini yamutaura famba inawo mabambo enyamo nezvandiwaita ini hana kana sentira nyengwerezvivamvumurudza pale nyengwerezvigogo kukanzi kukai vabudise dhora remunyu vaise apa cheko handifungi kana vakariwana kana varisa baba vangu kwete vangu voga iwawo mabambo edu chezvezvo nyengwerezvi kukai kubudiswe kana $10 ingai vose vaiti rudemhe kwana haikwani hakuna unewana mariyo vanongotamba nhamo musha wose chero pekugara chepo hapadorina tinotaura kure ndidorevesa ini kudosvikapo ndibuye ndikusvika pano chepo ndakadoitawo mari yekuti murume angatondipa mari yekuti inda kumusha ndikaisa musambo ndikaita 10 imwe ndikanokumbira imwe futi 10 ndichiti mchichivo ndikaisa musambo ndikangobuda ndikati nditatambura beta ndifambe hamuna kuoneka handina kuoneka murume handina akanga akupai mari kuti enda kumusha kwako kuda kuti musha waparara waingotaura zvanoda ndekumusha kwenyu ini zvekupa kwenyu handiwo zvigoni uri mukadzi wokumusha apa ndendogwara kudoita munhu ari right handinhasi ndobva ndipa $10 etransport inokwana kusvika kumba kwedu ndo mari yakabudisa achindipa iyoyo ndobva ndaisa musama ndikazvikwanisa kupuwa nechakanipa futi imwe 10 sezvozvo bhozi kuti ndite kumusha nevana ndine vana 2 ndakadai kukakawaya chaiko nyengwe kutsvaka basa nyengwe iri hauzidheriri tose takadai kuti uri wane chero kariwana haupedzi tumwedzi uriko kana miviri nonyepa unodzoka kumba tose tiri 5 takadeya hakuna waizipedza pekutanga vanhu vaimboti kusimbe asi tose takadai hapedzi toti kundodzoka pamba ipapo ibva tinodzoka kuingandataura ndi unofanira unogara pabango rababao ndetiripo varipo izvezvi umwe une chana umwe uri kuti hazingahupe zvokuti kana mwari akasapindiravo chovya chimwe
apa anenge achitambura kurera vana vaya ndi mai vahana chavanacho. Saka imimi sevasikana makambobatana here muri vashanu tombobvisa chidiki ichi imimi vana vabva zera mubatana muri vasikana vega muti upenyu hwedu hwakafanana handiti hapana ari kuita zvekutsanangura kwaitwa naChangamire sekutsanangura kwauri kuita mubatana muri vana moenda pamupostori mumwe chete kana kuti moenda mudare rimwe chete mobatsirwa makambozvita. Ukuru hwedu umwe ari kwamutare kwahondo hafoni hadini akangoti ziya kadero kana mupenyu hauziye zvimeno kwaari ikoko umwe anotevera ndini anotevera wacho ndiye ane 15 years nemutana ndourokwanisa ku 16 years zvino chimwe unotevera ndiye une 13 oyo chidiki chongoita chichati chava chiduku bhozi adzira acho ane akatoshata. abai vanoti chii? Mamavo situation yavareka dokuma indongori stress chaiyo. Pane paya pawambonditi pasina kudaira sekuru kwandabva handizivi kuti kuchasara kwakadii chachiri chikonzero chii. Dzimwe dzenguva murume agona kuti semashoko aitaura ndizviro panapa ini kana zvakadai so zvitani ndiwane mukadzi nekuti mukadzi wandinaye anozati wadosiri wangu kana kuti zvirinane ndite vakawanda kana kuti zvirinane mamwe mashoko anenge ondibaile kuti nyengo mundangaro anenge ari mumusoro ndosho kuti ndindakatadza here handisi kuti vo andibetserevo kuti vo dambudziko rangu ripere kana chiti haina ndizvitsvake koko. pawadzi naChangamire paipai une zvichemo here kana kuti uite sei? Ndo zvawatanga kutaura izvo kuti Changamire handizivi kwandabvawo kuti kuchine chiraramo here handiti asi iwewe bvisa murume wako umbomisa pasaidi hauoni here kuti zvikonzero zvauri kurambirwa nemurume wako zviri pachena? Andizviona. Saka mhosva yake ndiyei? Iye mhosva haana asi ndinoda kungokumbirapo kuti iyevo apodzoka vomuzvira nokuti papa kwavo asi kaka chaunga afanira kutanga kukumbira kucheneswa iwewe wati Changamire chekutanga matambudziko angu ndinazeni kubva tichiri kuumbanisa ndaroorana nehumba rume yangu iyi sekutaura kwaita se kwaaitwa ngaabviswe ndicheneswe. Chechipiri Changamire kwandabva uku handitoziva kuti musha uchiri kwei nekuti haungatangira kugadzirisa musha wemurume uyu iye murume ati kurambira zvinhu zviripo hazvigoni hazviitika nekuti hapana chinogadzirwa ende handingatori gwenzi rangu kumupa ugadzise musha icho chaari kurambira murume uyu chinhu chiri paari kana gwenzi racho harishandi. munoenda muchinoti Changamire wagadzirwa ani kutsvaga ega nekuti zviri pauri zvinenge zvadi zvazuduka anozwa donewe utanga kutsvaga wangu ari kupi kuti ngomhanya kuti tuka isu murume wangu azondiramba ndokuramba kauni mashoko anengobaya chaivo hakuna mikono miviri inogara mumba mimwe chete kana machongo ichaya aigara mudanga rimwe chete kune rimwe rinozongouraiwa rudiki kwavainzi kana panhamo machongo maviri mimba imwe chete makambona machongo maviri anogara mumba imwe chete murume wauyi naye yeye wako yokumhepi ndiye anokwanisa kusvibisa mwoyo anobva adzinga uso nzi uyu mukadzi wangu vasekuru nekuti zvinhu izvi ndakabva nazvo kubva ndiri mwanana chaivo mumhandara chaivo handizivi kwavakabva ini wakangoinda nechakabvutora ndichizivi iro ndakadai ndikabvunza kwavakabvira handipazivi. watewe mumhandara mumhandara hauzivi kwavakabvira hauzivi kwavakabvira mumhandara ndakamboona pasina saka chidhara chaita basa rechi chakabvira kare kachidhara chichiita basa rechi hanasi uchinacho vakomana varume mukaona munhu kuti murume wake waanogara naye haachadi kuvata naye arikutapirikwa neushu uyu haachadi inyaya haisi yekutanga kandiita iyo pane dzimwe dzisingatombobudi pachivhitivhiti dzakawandisa dzinotaurwa nzi
ini murume wangu handi kutowata naye, asi kana ndichinge ndichiwatiwa nechinhu ichi mamanheru ndowakutapirwa chaizvo. Ndowatoda. Zvakaoma mwana. Haumboaki musha kana ukaona zvinhu zvakudaro. Wobva waziva kuti murume wangu wakapiwa kare. Uyezve murume uya akada kuita utsinya wako wekuhope anogona kuuya kupfekedza chiso chechirume kuti kana kuuya kubva asvibisa uyu mumwe kuti akakutarisana kuti baba waruitei muno tapita zvirauro apita ake zvake zvirauro. Mhepo iya haina kunaka mwanangu, ndio inoputsa dzimba dzese. Haigari pamunhu mhepo iyo, haidiwi. Uye zvobva wabatsirwa kusukwa muura umu, azvinzwa mune tsvina. Tsvina yandiri kuti haundoiziva. Iyi inotobuda kwauri tsvina iyo. Uyezve nenhau yekuti nhasi wateera mangwana wateera. Unoziva here kuti murume wakapihwa iwewe haadi kuti uzoita nguva dzekusangana nemurume. Saka anogara achiti padoko-doko doi akuendesa kumutunga kure, padoko-doko doi akuendesa kumutunga kure. Nenguva isina kufanira. Taura wiki yakaiwa. Handizvo ndozvazvaka. Ndiri kunyepera zvo. Kubva ndichine mwana wekutanga mukuru. Ndotogara uriko koko. Zvongotizi. Kusambe. Aiwa kumaperiod. Tunga gore. Kuchidi. Nditevera. Kumazuva. Ndosaka ndiri kukuudza kuti murume wako wekuhope anochengera uya aripo mupenyu kuti asapindemo. Saka unogara badzi uriko. Nashuwa ndogara ndiriko. Zvokozora panguva duku-duku. Maani makore mangani muri mise nemunhu? Ndakawanikwa 2021. Ndakawanikwa 2020. Aushinga. Eya. Kutopfuura Ashinga. ashinga. Murume ashinga. Ane simba. Vana vangani? Wokuti ngazoda kumushora kukupedzisira kunoku kwaanetawo asi ambozavo. Asi naye makamboti ngatifambei. Naiwo. Takambofamba tichifamba nana baba sezvozvo. Tichimbobva toenda kumba hapana pavaibatirwa hapana. Atoti imi muri mega pasina baba hamuna kungofamba? Tofamba. Zvichinzi kunenge unogona kunzi pane mhepo dzinosumuka dzinobva kumusha kwemisinga chakanaka. Mapostoro. Unongopera ipapo chete havana kwavachaita kakuti mune mweya wemasari inoda kubvisiwa kana kuti dzingorivonyora chete ndo maitikirwa panoita kuti vangadotaura dzingorinyora dzingorivonyora chete. Panda kubvunza nyaya nyora wadaira? Ndadaira. Wati? Ati hongu. Kana ngoti masari bvisewo masari kana ngoti omwe minyama chii ndo mataura pano. Masari ndi anovata nemunhu here? Ndo mataura vane vachingoita iwe. Asi iwe uri kuudzwa wacho zvinhu izvi zvaufungira. Masari ndi anovata nemunhu. Ndesisina kana option basi kuti ndochiti ndezvipi chezvita izvo neusingachazivi pati titopofamba kana ari semapostoli. Ndakadhara kavika konasi. Ndakambofunga kuma tine pango patakamboenda mberipo ndikageza hurukuru iya inovava chaiyo iya hurukuru iya kamuchiziva yeka muziva kuti uriri ndena akambogezeswa futi uriri shumba ndena akambogezeswa uriri ndakambogeza pane mumwe atakabhedira ndana akagezeswa uriri tichiruko ndiani nemupostori uriri tikatochajwa $20 tagezeswa uriri nyangwa uchi murume wangu ari papa aidera ime tageza tose uriri kuteni makavaviwa nenhau iyo uriri here uriri chaiho kuti mushonga unovava aiho ndiho nekuti ndakati ivo vakati kwai ivo vakakatora zvaka vakaisa zvakadira vavakurunga mupeli kudai so vakati indai munogeza asi mvurai ngaisagunha mwana aizviziva. Saka ini ndini wonya kuitawo matambudziko. Murume wangu uya kwanambonya kugeza aingozvidira achitera achinira achitera indokudira dira mvura yose iye ndakaroana separi kuti abate mwana ndisingachagoni. Newariwo unogwadza. akazopera
uchipera ende kwete kuti ndingapi chindopoka mwedzi wapera kuti ndakageza but ndisingazivi zviro wakasangana kuti nechini nevamwe vaikamba vachitengesawo mavhebhisiwo nenyaya yavo yedambudziko ndikati handipei ipo ndipodii ndakakugeza kuti kati baba maitengeserana muchiti achiti ari kupedza dambudziko rei aiwa iwe ndiwaitenga uyu ndiaitengesa makataurana kuti chii zvikanzi uyu ndo unopedza dambudziko ravo ivo vakasvika pamba vachiti kwai ndinotengesa maherbs wose anoita kuti kana une dambudziko riri pauri zvipere zvose vanati handine ranguvo kai munere chii ndikati handinotowo ndiita mukadzi nguva dzeusiku aaruremu kati haiwa izvo hazvinetsi vandipa zvavakandipa vakasungura pachibhedha katigeza kawani asi murume haasi kuuya achikona uya akaita ngaregezo nekuriri seka ndavo serugaya murume wenyu vamunoda uya haasi kuuya haasi kuuya kubva nhasi ndindaa murume wangu uchibva muchikwambomboya kumurume muzivo zviri nani zviri nani siku nesikati chichatoita mimba kapa nematambiro atikuita saka ndikubvunza nai unonzani mapatya zita Sharon Maposa nai Sharon Maposa wane nguva wenye dambudziko rako iri wane nguva uchifamba kumapostoro ini wakataka kundiziva rini toro chokwadi cheko chekunditaure pana ndakangokuzivaya ndimunyepa ndakataka kukuzivai pane igore rapera muna November pane pandakamboposta ndakanyora iri message kudai ndikaposta pamachanel nemagurupu ndobva ndapiwa nhamba dzenyu nevakandipha pakutanga ndakafona mukati muchandipa chimhinduro inivo newara handina munambomundibudza kuti famba wakadai uya munhu wakandibudza uya ndobva tiwe kana walongovafonera hazvekuti vachapindura izvosiyana nazvo iwe kwira bhazi uye uburuke ndobva ndirekta pasekutasvo iwe unomburuka ipapo iwe kuvafonera vanhu ndosvika ipapo hamudokoni ndobva ndasvika seizvozvo kuti ndichibata munhu wakati aiwa ini handakukupindura handakuora mwoyo ndikandambovapa nguva yekuti ndakakanganisa ndakaziva kuti ndakareswa musi wandakakufonera ndatadoona futi rimwe vhidhiyo ndakaona ndaigara ndinawo ndaitsvaka mawhatsapp mawifi yavo ndichigara ndinodownloada ndichitevera mavhidhiyo enyu ndichiona kati regai ndimbozama futi iko zvinonga handiti wara handiti dzunga handimani ende kunaka kwazvo kuda ndimwari kana kuti chii hazvina kunditorera nguva saka ndokutenda aiwa wakapara mhosva wega ukazvisungirira wega ukazvisa mujeri wega ukazviburitsa wega ukazotsvaka chaizvo chezvekuita kana ndiroko munee muchindituka nezvazodi wakazviunza wega kuharare ukazviendesa iko kwawakaendeswa ukaona zvakaitika ikoko ukazonogara pasi wega ukati rega ndichiita izvi ndakakanganisa sho hati kuzvona ndikati handimbovori mumwe nekuti areswa ndini ndichambovapa nguva ndodzokera futi mavhidhiyo kumira ndakuvona kumatevera ndakumira handina hatiwazvona pawakatanga kuzonditi tataurana pane zvakatora nguva ndozvodorishawo kuti inivodzungura ndakaita kunoti mhepo zachizezemanyisaakuti kana kuti oshunhuka vachisati chada kunakapo tine maitirova achinokuita aiwa rega ndibva ndakupindura ipapo Sharon inini handisirini ndinopanga matare evanhu handivazvinzwa ukandipa dambudziko rako kuti ndimukoma ndine dambudziko rakadai ini ndochitsvaga kwatasvika sekuru ndine muzukuru akadai handipo ndakawandirwa ndomira shumba weye ndine muzukuru akadai handipo so ndinoda kuti auyeri ndiri kuenda kumakomo nevamwe vasukuru ndomira handiti sekuru muzukuru wakoyo ngaachuwe nhasi kwagara panapa saka handingakuudze ndikakuti vari kundirambira uko handizoti ndizokudze ndinokupai mhinduro yekuti chii nekuti munozoti ana sekuru vari kutirambira havasa kutibatsira saka zviri nani kuti imimi nana sekuru ava tiite hondo yedu yamusingaone imimi nekuti muda kubatsirwa vandipa zuva saizvozvizvi nhasi wakaita se wakagara
pano handi. Asi pavanotombontuka vachiti vazukuru vako vawandisa. Ivo vakagara vabvunze kuti Andombotuka. vazukuru vakawandisa. Ivo Vadai akatouya musi wechina ndizvo. Ndikati miraiko. Andiri kuzoya musoesvondo. Saka ndikuti ndikudze kuti aiwa. Kwakawanda vasekuru vari kumbobatsira chi vamwe mine tindopiwa nguva imakutoti makunyora pamunonyora pa abatsire vanhu indakachina nedambudziko rangu asati andipindura. Haina ndakora monyego ipapo ndakasvikuza kuti chiudza vamwe vazukuru vamwe vanodaro kuti musaure moyo baita zvakati. Shuwa musaure moyo shuwa musaure moyo kana mune zvamunenge mune dambudziko ramunenge muchidawo kubatsirwa. Teverai zvinhu negwara rakanaka nyangwe mukatorerwa vhiki musina kupindurwa mirirai nguva ichasvika. Ini nhasi ndiri pano nguva yasvika asi ndarisingafungiri pakutanga ndakamanya. Zvichibvira futi munofanira kuzviziva chero idzo homwe dzinosvikikwa naana sekurisi naana mbuya dzine upenyu hwadzo usinei nematare. Iwo Robert wacho ane upenyu hwake usinei nematare. Tinozvinzwisisa kuti muri kutambudzika asi mune nguva yenyu yekubatsirwa, mune nguva yenyu yekuti muzobatsirika. Ende muchibatsirika munhu wamunoshorawo ndiye anoita kuti mutizive izvo. Ane imba nevana nemukadzi. Ndofunga vazviwa vacharega. Ichitazviwa. Ndakatozviita ndikazvikorekita ndoga. Vasarawo vamwe vangu vari kudero. Ndakazvinzwa ini kakawanda ndosaka ndiri kuzvitaura izvo. Ngatibatsirane nenguva dzedu dzatinenge taringidzana. Zvidai musi wechina uriwo musi wakauya pano China. Uri musi wakatosvika pano. Asi ini ndindakamuti kwete pane gwara rirudini riri kufambiswa nekuona kuti zvinotikavirikidzwa izvi pamusoro peizvi vanhu vacho vanopera nguva iyi hapana vanhu vanozopera pano zvatooma izvi chitikai titi pamberi apa takatogara pasi tikazviona kuti apa zvidini hazvidi uye zvanziona mishonga iyi muona mishonga iyi inoda kugayiwa inoda kukuyiwa mishonga iyi zvino mishonga iyoyi tikakuti imuye tichiona kuti ndiro idzi dzabwa munosvikopiwe ikwenenini kungodzana matara chidzidzokerai zvinoita zvinodawo kuti mushonga uripo ubva wasvika ubva izvi kana mukatozvitadza munoti mishonga iyi inenge yakatoiswa nasikana nezuru chai mungaita inokai zvino kare kare vanhu vaibata maturi vachiswa mishonga. Mumwe muzukuru akanzwawo tsitsi akati zvinhu zvandaona padzapa sekurwa nokuti kune mumwe mushonga wekuti kudzvura kudai neduri kudai unobuda muduri unotsvedza hautswiki mumwe unokachidza mumwe unodini hamhendo hazvitswiki ukaona patswiwa kana matanda akadai iwewe mwanako zvimatanda zvinomisa uona zvaita ufu kudai zvino mwana wangu iye akazonzwa tsitsi akati chirigai kutsvagire chekudini chekukuya chiri nyori aiwa chiri kushanda basa ndosamuriona mushonga iseka kuizvi mungataura haina kusefwa kamushonga iyi yakasefwa iri hapana ingobuda imomo kungokanda pake ingobuda imomo yakabesa imwe iri kutooma izvizvi yenyu wazukuru imwe itori pabanzi apa kuti ione muone kushandisa nekuti kune rimwe dambudziko karisingashandiswe pote koitawo rimwe rekuti toti apa pote ito rakudiwa nemunokanza saka zvese zvinogadzirirwa ndosaka ndatopindira nyaya yataurwa Robert zvinhu zvese zvinogadzirirwa kuti panozouya vanhu nepachayo vazukuru musvike zvinhu zvese zvakadini audzwa nyaya yake achibva atambirana nezvinhu zvinoenderana nenyaya yake audzwa matara ake obva atambirana nemishonga inoenderana nenyaya yake zvinogadzirirwa zvinhu izvi matara asi ekungomungira kuti bvuroko chose mutsuro iri mugamusango saka amene kumhanya kwako kwaunga waita iwe ndiwo wakazvimanyauka asi vazozvigadzisa azvitonga ega yazvimoneikazvisunga yoga yabva yazvibopa mwana wangu ndichakubatsira izvi
ndo zvandoda zvakadzi vanovatiwa izvi waita basa zvakadzi vanovatiwa ndakatopedza mwedzi wese handina wakadzi nachiona pano vari kuvatiwa apa shame rangu rakudaro sezvo mishonga iripo imwe iritonaniwa ndoimba mangwana inenge yatokaiva futi wazviitira zvaaa mwanangu iye murume wacho wauri kutaura kuti kwai yakuramba ndiri pano mwanangu handiri pano katanzi ari kumira nemanga dai ndiri pano ndotanga ndabisa chiri pauri tozodedza mishonga inodedza iri todedza azvinezi tomufurira uyaonewe ringira Shero una makore magana 20 years sabhuku wako ndiye usabhuku wepa ndakaroroka pano waparorwa ndi mapfumo chifani zvi chingoma chi chingoma limberengwa chiwi tozati kwedu kuwe iwest zvikoro izvi ainenge sautazi kwayoko payoko tiri mumperengwa muchiti muzvima tiri kuruzevha zaso wafura chinge churu kana totodai kuna na nyala mataga msume dolo kanete msume umsume Sharon, nguva yako aiwa tazvinzwa maposa ngara ibadari Shirasha. samba inyu zvakanaka muite mufaro muri padzapo
and more stories. Tune in to Zim Newsbeat TV.